Boy Fresh on the track. Hello people, hello everyone, welcome to Sim Reality ITV. Pana patinongoava ma latest patinoita vhiridzo netsvakiridzo yenyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika. Nyaya ndikuna machingudzoka nayo panapa inyaya yamukoma Obeti. Mukoma Obeti ndiye mukoma ari pascreen apo, anova iye Mbinga, anga businessman ane mari dzake hake. Akaita accident kuBeatrice achibva namasvingo road handino. So pane nyaya dzakawanda dziri kubuda dzikutaurwa pamusoro pake, panofa munhu pane nyaya dzakawanda dzinobuda dzitaurwa. Iye zvino izvi ndauya nenyaya yakaitaurwa nevakoma Svikiro naGodobori vachitaura kuti zvinhu izvi takanga tazviona, ende semukuona vamukuita post irapo iyo vakwaza kuti zvinhu zvakapostwa muna January 2021 vachiti ndaona munhu akadai antu kumutsvaga, then iyo vazingu vachitaura kuti takazota kutukwa panapa Facebook asi tichitsvaga munhu because munhu uri kunzwini auraiwa neNgozi according to Svikiro. Ndinofunga munoona post irapo zvokunzi munhu auraiwa neNgozi, saka tichazive manje kuti wagwani one to them. Saka guys, mumwe akaudzwa hondo nemurwere wepfungwa akamushora achiti anorwara, but still hondo inenge ichiuya. Saka ndo matauro ari kuita Godobora kuti nyaya idzi takanga tadzitaura kudhara, nyaya idzi takadziposta kudhara. Munhu aitirwa neNgozi dai akandibata nguva ichiripo dai takaita se takabatsirana here. Hamene Ngozi yakaripo yakatekaitwa sei, because chiwanhu chedu choti Ngozi, mushonga weNgozi kungoiripa before isati yase yapedza rudzi. Saka ndo zviri kuitika. Ndafunga manyatsoverenga zvenyu because post ndiyo iyo irapo iyo. Ndafunga manyatsoverenga zvenyu makadzonzwisisa story yacho, because akaita kuti takaposta kudhara vanhu vakatanga kutituka. Ndafunga munokona kuti post yacho yanga ichipostwa ikwanza kuti ifresh post. Saka ndo zvinenge zvichiitika mativi mana ose enyika zvinoenda zvapanapa. Kana chinge first time yako kusvika paZim Reality ITV, usati wasubscribe, please don't forget to subscribe Zim Reality ITV. Kana kunolike page yedu iri paFacebook inongonzi DJ Sparks Zim Reality ITV. Pa Instagram tinowanika tinobatika futi ipapa mungona unotitsvaga futi unongosearcha kuti DJ Sparks Zimbabwe, kana kuTikTok tine mavideo andokanda ikoko ndakafanisa zvangu unongo DJ Sparks Zimbabwe. Anyway guys, thanks for supporting Zim Reality ITV. Thanks for commenting, kuisa my likes, share. I'm very humble and I'm humbled.